vanhu vobuda panguva ine vachileta spray for VP Costa Chiwenga pamusoro pema-attacks ari kunzi VP Costa Chiwenga anozivikanwa kuti is the vice president of Zimbabwe, but panguva ino kuri kunzi people they are not respecting him, especially the faction yeZvigananda. Recently we have seen people designing and printing my t-shirts achiti Chiwenga must go. Panguva ino zvinoratidza kuti people they are disrespecting the vice president, and some other people vanofana kutora action, they are ignoring vachisiya zvakadaro. Never subscribe or like it on the bell icon. Chikora Zvigananda anodanyira achiti sezvamuri kuona on the screen. I am reliably informed that ED has called a full stop on VP Chiwenga's life. The plans to claim he died in his sleep or sudden death. The plan involves arresting 24/7 and 22 retired generals. Once Chiwenga is eliminated, the military must not trust ED alone. I urge VP Chiwenga to exercise extreme caution. The Zvigananda may use poisoned handshakes as an assassination tactic. To stay safe from these evil thugs, VP Chiwenga must wear gloves when greeting anyone. We cannot afford to lose him to such treachery. Stay vigilant. Doma developments ari kuda panguva ino muri Zimbabwe zvamuri kuona zvikaitwa kupanapana chikora Zvigananda, kuti Zvigananda hazvisi kufara nestance inoitwa VP Costa Chiwenga and making the matters worse. Tona kuti panguva ino the elevation yakaitwa mnangagwa anova president mnangagwa's son panguva ino the lieutenant colonel, zvinoratidza kuti pane maplans ari kutongwa neZvigananda people they are not aware of. And panguva ino tiona mini baloi achikaunda the elevation, tona kuti anouya achiposta another image yake in 2006. Zvinoratidza kuti 20 years from now, zvinoratidza kuti mini baloi in 20 years she represented the armed forces. And panguva ino zvinoratidza kuti panguva ino the mnangagwa's son anokwa kunzi he was elevated within 4 years from the lowest rank to the 6th rank yave panguva ine within 4 years. Tutse mafukura enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? So subscribe or like chito on the bell icon.